Vakasimba ose ngavakuitirei zvakanaka tiri pamwe chete tichirangarira kufa nekumuka kwaKristu Jesu pamuchinjikwa. Regai tisvike patinonyengetera manherano. Father, we want to thank you for your love. We thank you, Father, for your faithfulness. We thank you that you are Jehovah. We thank you, Father, even for the Son of Man who came to die for our sins. We magnify your name. We exalt your name tonight because you are God. We thank you, Lord, for your unchanging love. We give all the glory to your name. Mazvita baba vedu vari kudenga. Imwe muri kuchengeta mumwe nemumwe nemhuri yake mumba baba vedu panguva dzakadai. Tinongoramba tichiona kunaka kwenyu Mwari. Nguva baba yatinoramba tichidzorera mbiri kwamuri. Takutaura shoko renyu baba wangu. Imi Mwari wenyasha zhinji chitibatsirai. Ngarive necharinoumba muupenyu hwedu. Mbiri nokukudzwa zvidzorerwe kwamuri muzita raJesu. Amen. Manheru ano ndiri kuda kuti titende Mwari nokuda kweshoko ravo randiri kuda kuti ndishumire kuhama dzakaterera. Ndoda kuti ndiverenge shoko raMwari from the book of John chapter 19 from verse 28 to verse 30 under the title, It is Finished. After this, Jesus, knowing that all things were now accomplished, that the scripture might be fulfilled, said, I thirst. Now a vessel full of sour wine was sitting there, and they filled a sponge with sour wine, put it on a hyssop, and put it on his mouth. So when Jesus had received the sour wine, he said, It is finished. And bowing his head, he gave up his spirit. Mwari ngavaropafadze kuverengwa kweshoko ravo manheru ano. Ndiri kuda kuti tipfuurire mberi nekurangaridzana rudo rwatakaratidzwa pamuchinjikwa naJesu Kristu. Ndoda kutenda Mwari wakatiwanira nyasha. Muimbi unoti tanga tiri kure kwazvo, asi ndoda kutenda kuti takaswededzwa pedyo nokuda kweropa rakayerera, ropa remwanakomana mumwe chete Jesu Kristu. Madekwana ano ndoda kuti nditaure sekurangaridzana. Ndoda kuti nditaure kunewe hama wakanditerera. Tese tinoziva kuti mashoko ekupedzisira emufi ane simba. Zvikuru sei kana mufi uyu yanga iri hama yepamoyo. Mashoko ake anotaura, the last words that he says, that he speaks, ane simba. Tinogara tichimarangarira, tinoramba tichimarangarira. Atingakundwi nenyika inogona kuziva kuti mbuya nehanda vakafa vachitaura kuti zvino tingatonga sei nyika, tora gidi uzvitonge. Kungofunga mashoko iwayo unoona nyika yese yeZimbabwe ichirangarira kuti nyika itakaihwina nehondo. Saka vaiti zvokutamba negidi vanoziva kukosha kwepfuti just because mbuya nehanda pavakanga vofa vakasiya vataura. Nawo manherano kana mashoko ambuya achidaro, what more mashoko andiri kuverengesa manherano akataurwa naJesu weNazareta. Bhaibheri rinoratidza kuti Jesu ofa ane mashoko akataura kwatiri. Unotiye it is finished. Ukatarisa mashoko ekuti it is finished, unoona iwe kuti kuGreek shoko ratiri kutaura panapa rinoti tetelestai rinoreva iro kuti it has been paid up. Ukatarisa mamwe versions rinoreva iro kuti it has been paid in full. Ndoda kutenda Mwari panapa kuti kune murume mumwe chete akaziva kuti kana ndikasiya nyaya dzisina kupedzwa idzi ndaitira nyika utsinye. Iwe neni takanzwirwa nyasha nokuda kwemurume wakabvuma kuburuka kubva kudenga kuya kuzofira matadzo edu pano pasi. Bhaibheri rinotsanangura zvakanaka kuti kana ari Jesu wakanga asina chaakapomerwa. Nawo ndoda kuti titenderane manherano kuti when we talk of the name of Jesus, hatisi kutaura mumwe murume wakafanana nevarume vatingaziva, uye hatisi kutaura pamusoro penyaya sematauriro atingaita dzimwe nyaya dzatinoverenga, but ngazvikukoshere manherano kuti tiri kutaura about the living Christ, the man who died and rose from the dead, the man who conquered even death. Madekwana ano ndiri kuda kuti uzvizive kuti mashoko andiri kutaura hazi mashoko emuprofita. Mashoko andingatini, if you look at these words, tiri ku Bible college takadzidziswa kuti the exact words that were said by Jesus Christ anonziwo epsisma verbal, kureva kuti rakabva mumuromo maKristu. Harina muprofita akataura kuti Jesu akati, asi ndiKristu
Kristu amene akataura ari pamuchinjikwa, maJudha achiti ngaarovererwe. Murume anonzi Kaifasi achifurira maJudha achima-advisa kuti zviri nani kuti murume mumwe chete afire vanhu vese. Ndopaunoona Jesu achitorwa pamwe chete namatsotsi maviri kana kuti nemakororo maviri, vanhu vachisarudza kuti Bhanabhasi ngaasunungurwe asi Jesu ngaaroverwe. Ndopaunoona iwe Pilate achiti varume, pamurume uyu handina mhosva yandawana paari, ndatsvagiridza asi handina mhaka yaawana. But maJews anomusunga nemurayiro kuti isusu we know the law, nokuda kwekuti tinoziva murayiro. Jesu anofanirwa nokufa, haafanirwi kuregedzwa asi anofanirwa nokufa. Ndopaunonzwa Bhaibheri richiti ipapo Pilate akageza maoko nechikonzero chokuti haana mhosva yaakawana muna Jesu, asi nokuda kwekuti Bhaibheri raifanira kuzadziswa magwaro akanga ataurwa. Jesu kunyange aigona kuzvidzikinura kuti arege kufa, wakanga ane simba rokuti vavengi vake vaitwe kana mapofu, kana kuti vafe ivo, kana kuti vangokundwa. Asi Jesu unoti I am an obedient man to my Father. Nekuda kwekuti Baba vakandituma kuzadzisa zvavakareva, he was obedient and he kept silent. Haana kuita nharo, haana kuramba. Nei, nekuda kwekuti zvakanga zvakaprofitiwa uye zvaifanirwa kuti zviitwe kuti shoko raMwari rizadzikiswe. Nokudaro ndopaunoona the Roman soldiers vachitora murume anonzi Jesu vachienda naye kunomurovera pamuchinjikwa. Pari kuroverwa Jesu pamuchinjikwa makororo maviri aripo, ende paari kuroverwa panzvimbo inonzi Golgotha kana kuti Calvary. If you make a research pazita rinonzi Golgotha, pane pandakaona mumwe author achitsanangura achiti it comes from the two words Goliath and Gath. Mazwi maviri waya anobva abatanidzwa kuumba izwi rinoti Golgotha. Now munyori uyu anotsanangura iye achiti tinobvumidzwawo kutarisa extra biblical material. Anotsanangura achiti panzvimbo iyi ndo panobhilivhiwa, ndo pakaurayirwa murume anonzi Goliath. Now ndo patorwa zvino paakuendeswa Jesu kuti anoroverwa ipapo. Panzvimbo iri kuurayirwa Jesu haisi nzvimbo inofira vasina mhosva, inzvimbo yaifanirwa kunzi kana uchiroverwa ipapo nyika painenge ichifamba vachikuona vanoona kunyadziswa kwako, vanoona kushoorwa kwako. And according to the Jewish custom, kubviswa hembe kana kuti to be naked zvaifanira kungoratidza kuti you are shameless, you have been dishonored, watorerwa simba rose wachiseko chenyika. But pano paita murume anonzi Jesu wakanga akapiwa chiremera nababa vedu vari kudenga. But nokuda kwekuti Mwari wamasimba ose unotarisa in the Old Testament kuti munhu waiti kana achinge atadza unofanira kutora mhuka maringe nekupfuma kwake oenda nayo kamwe chete kumuprista kuti anoreverera mhaka dzake, achideura ropa achisuka kudarika kwemunhu. Ndo panotarisa Mwari ari pachigaro chitsvene oona varombo vachienda nenjiva nekuti havazaikwanisa mhuka dzakaita semombe. Onzwa tsitsi kuti kusvikira rini munhu achitsvaga mhuka, iye munhu achitadza almost every day, every hour, every second. Nokuda kwetsitsi dzababa vedu vari kudenga vanoti mwanakomana wangu ngaachienda anofa kamwe chete kuti ukama hwemunhu wakanga hwaputsika pakati paMwari nekuda kwechivi, pakati paMwari nemunhu nekuda kwechivi. Ndiri kuda kuti ndidzose munhu zvakare pandiri. Unonzwa muimbi wekwedu achiti tanga tiri kure kwazvo asi iye wakatizviva nerudo. Na rudo rwaakatizviva narwo harubvi paMari, harubvi papfuma yenyika ino, asi runobva paropa rwemwanakomana wake mumwe chete. Ndo pari kuurawa murume anonzi Jesu. Bhaibheri rinotsanangura kuti wakarohwa akapfekedzwa ngundu yeminzwa yaitsimbirirwa kuti inyatsobata mumusoro. Kutsimbirirwa kweminzwa kwowedzera pain mumurume anonzi Jesu, asi wakaramba akanyarara achibvunzwa mibvunzo navatongi navakuru. Unoti ko munondibvunzireiko zvose izvi? Jesu haana kuda kuzvijustifya, kunyange wakanga ane njere dzinodarika dzevaimubvunza, but unoramba akanyarara kuti magwaro azadzisike, unoramba akanyarara kuti kuda kwaMwari kuzadzisike, unoramba akanyarara kuti Baba vari kudenga vaswededze munhu padyo naye.
isu chisu takanga takadarika, taberekwa mumbereko yezvivi nekuda kwababa nekuda kwaAdhamu. Asi Mwari unoti handingarambi ndiri kure nemunhu. Chisikwa chandakasika nomufananidzo wangu ndopaanotinzwira nyasha nokudarika kwedu. Ndopaanorangarira kuti kusvikira rini tiri kure naye. Ndopaanotuma mwanakomana mumwe chete kunyangwe zvairwadza asi Jesu unotsungirira. I was just imagining ndichimeditata kuti dai takanga tiri isu kunyangwe nazvino tikarwadziwa, dzimwe dzenguva tinoramba kupfuurira mberi nokurwadziwa, dzimwe dzenguva we justify ourselves, but not with Jesus Christ of Nazareth. Haana kuzvireverera kuti handina chivi, haana kuzvijustify, haana kurwisa vairwa naye, haana kuramba kunyanga akanga ane simba. Unoti ndinoita kuda kwaBaba, I will remain obedient to the Father. Manderano mumwe munhu wakanditeerera ngaandinzwe. Dzimwe dzenguva tinopomerwa zvatisina kupara, kunyarara hakuzi kupata, kunyarara hakuzi kutadza kutaura. Asi when we say that we are Christians, we are Christ-like, pane patinonyarara kuti Mwari wedu aonekwe. Iye haarwirwi nemunhu. Jesu anozvizadzisa pakuita kwake. Anoti ndinoziva kuti Baba vangu, he doesn't need human effort, he doesn't need anyone kuti amubatsire kuti zvizadzikiswe zvaakareva. Kune murume akamboda kurwira areka yoda kudonha, akatsigira ngoro dzakanga dzakatakura areka. Murume anonzi Obed-Edom. Bhaibheri rinotaura zvakanaka kuti murume anonzi Uza anotsigira areka. Areka ichida kudonha, iye ndo paanoti atsigire. ZvaMwari rega ndikuudze mudikana hazvitsigirwi. Mwari vanozvirwira vamene, Mwari vanoita zvavanoda vamene. Bhaibheri rinoti akafira ipapo, areka yakadonha, mombe zikadonedza ngoro, murume akatsikirirwa nengoro akafira ipapo. Nzvimbo ikatumidzwa zita rekuti Perezi Uza. But chaaida kuita iye mupfungwa dzake waiti ndinotsigira zvinhu zvaMwari, ndinotsigira zvinhu zvitsvene. Ngwarira manherano pandiri kutaura paEaster ino, kana zviri zvaMwari hazvitsigirwi, kana zviri zvaMwari zvinourayisa, kana iri kereke haitsigirwi nemunhu, kana zviri zvoutsvene zvina mambo wakarembera pachikomo cheKalvari. Madekwana ano rega ndikuchallenge kwauri, rega Mwari varwe hondo dzako vamene, rega Mwari varwire mhuri yako vamene, rega Mwari vakureverere vamene, rega Mwari vamire panzvimbo yako iwe. Kune murume akarembera, rega kutsvaga n'anga kuti dzikubatsire, rega kutsvaga madzisahwira kuti akubatsire. Jesu chaiye vakamureverera, vakamuroverera, vakanga vachirwa naye nokumupomera mhaka. Akanga ari maJews, but iye anonzi the Lion of the tribe of Judah. Asi maJews anomuroverera kuti murume uyu anoda kutamba nesu, anozvidza iye mambo wamadzimambo, anoda kuzvifananidza naMwari. Vanoita sevanorwira Mwari asi vasingazivi Mwari wacho. Ndinotsvaga chechi manherano inoti kana zviri zvaMwari ngaite kuti tizvinzwisise. Ndava hatigoni kuzvinzwisisa through our friends, hatigoni kuzvinzwisisa through vanhu, asi denga rinozvipupurira kuti mwanakomana wangu mutsvene. Usavimba nevanhu chinin'ina, usavimba nevanhu mutendi, usavimba namadhokta. Pane paanokonewa kukurapa, pane paanokonewa maloya kukureverera, pane pavanokonewa madzitete kukurwira. Asi kune murume akavimba naMwari, iye unoti achiroverwa pamuchinjikwa, unoti it is finished. Bhaibheri rangu rinotsanangura zvakanaka. Chokutanga asati ati it is finished, unotaura kuti ndava nenyota. Paari kutaura zviri kuburisa chinhu chimwe chete. Our Jesus was very sober. Noda kuti unzwisise kuti aitonzwa nyota ari pamuchinjikwa. Ngakurege kuwana anofungidzira kuti wairasika pakutaura. Paari kunzwa nyota ndo pavari kumupa wine, ndo pavari kumupa vinegar. Mamwe mabhaibheri anoti they gave him gall mixed with wine. Now ndakati ndichitsvagiridza kuti sei vaimupa gall. Ndikaona izvo kuti yakanga ichishandiswa as a pain killer to relieve pain, but not with Jesus. Mwari wangu wakanga atendera kuti murume uyu arwadziwe. Saka kunyangwe mukada kumupa pain killer, you are not going to change the plans of my God. Madekwana anonditeerere iwe,
hakuna human plan inodzivisa zvakatarwa nedenga, hakuna human plan manherano inodzivisa zvakanzi naMwari zviitwe mauri. Zvaida kuti zvizadzise chiprofita, zvaida kuti zvizadzise magwaro. Madekwana ano kune zvakaprofitwa mulaifi yako zvikatora makore, handinei nenguva yazvakatora, asi hakuna human activity, hakuna human plan inorwa nechiprofita chaMwari. Kana wakanzi ucharoorwa, rega ndikuudze kuti Mwari vanozvimiririra. Kana wanzi uchachata, Mwari vanozvimiririra. Kana wanzi uchapfuma, denga rinozvimiririra. Kana wanzi panobudika, hapadi n'anga unobuda chete, hapadi muprofita unobuda chete, hapadi matombo matatu unobuda chete. Usasanganisira madekwana ano. Taramba vatendi vanosanganisira zvaoma, taramba vatendi vanotsvaga n'anga zvaoma. N'anga chingori chisikwa maniwe. We don't worship creation. Mandarabosha tinonamata wakazvisika. N'anga pane padzinotosarenda, n'anga pane padzinototaura kuti wakatisika mukuru. Don't be fooled tonight. Kuna baba vedu vari kudenga vakatuma mwanakomana kuti afire zvinokuremera. Madekwana anonditerere kwauri. There is no other name except the name of Jesus. Pavari kumupa waini vachiti pei niite shoma, denga rinoita maitiro aro. Bhaibheri rangu rinotsanangura kuti pavanoenda vachiti regai tinovavhuna makumbo varume vatatu ava, nokuti mangwana isabata, saka zvinhu zvedu ngatiite nokukurumidza. Bhaibheri rinotsanangura kuti pagororo rekutanga vakasvika vakawana asati afa, ndo pavanomudimbura makumbo. Pagororo rechipiri vakawana risati rafa, ndo parinodimburwa makumbo. Ndakatsvaga kuti vaidimburirei makumbo. Nau wakaroverwa pamuchinjikwa, makumbo ndo aikubetsera kubalanza kuti urarame kwenguva yakareba. But pano apa makumbo achiripo pana Jesu, makumbo aripo pagororo, makororo maviri akararama, because they managed to breathe well according to the plans yevakavarovera. But chaakundi challenge panapa pavari kusvika pana Jesu, malaravo shakarabakahaya. Murume hana kufanana nevamwe varume mani uyu, murume hana kufanana nevatinoziva uyu, murume uyu kunyange aiva munhu. Rega ndikuudze kuti ndiMwari pachake uyu. Murume uyu hararami musainzi dzavanhu, uyu hararami musaikoloji dzavanhu. Pavanosvika pana Jesu, Bhaibheri rinotsanangura vakawana makumbo aripo, but murume uyu afa. Kwawafa sei naye Jesu vasati vakudimbura makumbo kuti utadze kufema zvakanaka? Because ndichiongorora pakuroverwa pamuchinjikwa zvinoratidza kuti munhu chaizomuuraya, it was due to lack of oxygen, due to lack of proper breathing. But Jesu ane makumbo ake achibreatha zvinoita varume vaviri ava. Varume ava vanoramba vari vapenyu. Jesu ofa ari pamuchinjikwa, mandarabosha. Yevo zvoshamisa. Anoti handiurawi navanhu, havasivo vakanditarira muganhu. Handiurawi nokuguniwa makumbo, handiurawi nokuda kwesainzi dzavo, handifi zvakafanana nezvamakororo. Pamunosvika munowana ndafa, nokuti rwangu rufu rwakaprofitwa, rwangu rufu rwuna Mwari mukati, rwangu rufu rwune chinodudzirwa. Vanowana Jesu atungamira, kuda kwaBaba kwaitwa pamusoro pake. Yevo iwe wakateerera kwauri ikoko, wakagamuchira Jesu. Bhaibheri roti kuna vose vakamugamuchira iye wakavapa simba. Tina baba vakakunda pamuchinjikwa, vanoti handiurawi navanhu. Isu takagamuchira nebhodhi yake yakakwana, asina kubviswa makumbo kana mavoko, kuratidza kuti watakagamuchira akakwana. Paari kudaidzira ari pamuchinjikwa achiti it is finished, achifa. Bhaibheri rangu rinotsanangura chimwe chinhu kuti the temple veil ndo payakadambuka napakati ichibva kumusoro kusvika kuzasi. Yevo makanaka Jesu, makanaka Changamire, makanaka baba vedu vari kudenga. Ndo yakanga yakadivhaidha kunonzi kuHall of Holies, ikoko kwaigara Mwari. Nyaya dzedu dzichisvika
kusvitswa namapirisita. But Jesu achifa, baba vangu vari kudenga vanotinzwa iwe mutendi wakanditerera. Iye zvino hakusisina chakakuvharira, hapasisina dhori nokudzivisa. Hauchasvikirwi nagwenyaya kwandiri, hauchasvikirwi namaprofita kwandiri, asi ndazarura musiwo wakuzvisvikira wega nenyaya dzako. Nditerere iwe mwana weyuthi, nditerere imi mai kana baba. Hapadi muprofita kuti nyaya dzako dziite, hapadi mumwe munhu madekwanano. You have got power, you have got access, you have got availability to talk to our Lord Jesus, to talk to our Father who art in heaven. Madekwanano, I feel being empowered. I feel like preaching to somebody. I want somebody to shout amen. Kuna Mwari vanenyasha, kuna Mwari vanenyasha, kuna Mwari vakatendeka. Unonzwa Bible rote, hakusisina murume kana mukadzi, hakusisina muJudha kana muGriki. Tese takusvika pamberi pechigaro, tese takusvika kuna Baba. Iwe madekwanano, open your heart for Jesus. Hazvinei wakambotadza, hazvinei wanga uri murima, mukana ndiwo uno. Dora kazaruka, dora kazaruka. My Father is waiting for you. He can answer you tonight. He can bring salvation to your life. He can sanctify you tonight. Rega kuvhundutsirwa nevanhu, rega kuvhundutsirwa nezvawakadyiswa, rega kuvhundutsirwa nezvawakabata. Kunyange wakauraya kana kuroya, pane murume akarembera akadaidzira it is finished, achiti iye tetelestai chaiti chapera pamuchinjikwa. It is finished. Zvinongoreva kuti it has been paid up. Now ndikuda kuti utarise tense yemazwi akataurwa naJesu pari kuti it is finished manerano. Ndikuda kuti ubate chimwe chino kuti tense yaari kushandisa it is the perfect passive tense yekuratidza kuti ipapo ari kuti zvapera, but zvapera kudero zviri kuramba zvichipera, kureva kuti hazvina kungopera chete ipapo. We are living in the continuation of what was done on the cross. Pari kupedza Jesu ari kuti empower. Pauri kuverenga mubhuku yaJohn Jesu achiroverwa achiti it is finished, ndo paunoona iwe kuti Jesu anodzoka kuvadzidzi. Now paari kudzoka kuvadzidzi, Bhaibheri rangu rinotsanangura kuti and he breathed the Holy Spirit upon them. Vafemerwa mweya mutsvene, vagamuchira mweya mutsvene. They are no longer ordinary people whom we know. They are no longer ordinary apostles whom we used to know. Vasiyana nezvavanga vari, zvaitwa naJesu vakuita, zvaitwa naJesu ari panyika. Mendari yavosana ravakahaya, divine manifestation yogoneka. Unonzwa bhuku yamabasa avapostora ichiti musaenda kusvikira mweya achinge auya pamusoro penyu. Madekwanana, I want to challenge you. Tirikereke yomweya isu handizi ndega manerano, kana iwe hauzi wega manerano. Never underestimate this power. Takanga tiri kure kwazvo, asi nokuda kweakati zvuva. Handitarisi dress randakapfeka, usatarisa ndebvu dzaunadzo, usatarisa age yaunayo. Manerano, nditerere iwe maniwe. I want to challenge you tonight. It's not about our stature, it's not about our height, it's not about our hair, our wealth, it's not about how I look before men, but moyo wangu madekwanano ndakamugamuchira, akandipa simba, akandizodza. Ndosaka ndataura kuti pane continuation. Paakapedza pamuchinjikwa ndo paakatanga. Vamwe vanofa votaura kuti kufa kwangu zvarova, vanasekuru gora vanoimba kufa kwangu zvarova, but Jesu achifa. Unonzwa Bhaibheri rotsanangura kuti he was made Lord, he was made king. Achifa ndo paanotoita mambo. Anamandarabosha katete rapiatata chika mahanda. Ndiani wekwenyu akafa akava mambo iwe? Ndiani werudzi rwekwedu akafa akava mambo? There is no other name. We lift your name on higher. Zita rakakunda rufu nokuora, zita rakatadza kudimburwa makumbo, zita rakaramba kufana mafiro evanhu,
zita rakaramba rakanyarara kuti rafa rigotaura madekwanana. I don't care about the disease that is tormenting you right now. I want you to open your mind and accept the Lord Jesus as your personal savior. Wozviudza kuti salvation yakaitwa pamuchinjikwa, wozviudza kuti accomplished salvation yakanga atumwa naBaba, kwete izvozvo zvoga. Old Testament yakafulfillwa nokuda kwerufu rwaJesu. Saka ari kuti Old Testament is finished. Here comes the New Testament. Akutanga imwe chapter ye New Testament inotipupurira kuti tava nesimba kuna vose vakamugamuchira. Manherano, I feel like preaching. I feel like notifying somebody. I feel like provoking somebody. I feel like motivating somebody. You are not alone in this battle. You are not alone in this living. You are not alone. Even Satana akakuzvidza, even akauya wakakotsira, usamuka uchidzingirirwa namadhimoni. Mweya yemombe inokutevera wakarara. Madzitete akafuridzira mamhepo ekusarorwa. Imi madzitete imi, wherever you are, you hear my voice. Imi madzibaba mukuru makanoromba, you hear my voice. Kwese kuri kusvika izwi rangu manherano, kwese kuri kusvika izwi rangu manherano. It's not just an ordinary voice. Ndine wandakagamuchira akandipa simba rinopinda pasi pemvura, panonzi pakabatwa vana vavanhu, vanonzi pakatsikirirwa vanhu nenjuzu. Unozvinzwa iwe mweya weguta, mweya weCape Town unoda kufundusira vanhu. I come against you right now in the name of Jesus. Mweya yengozi, mweya yevadzimu, mweya yese inorevererwa neakata. I don't care about the creation. I care about my Creator. He anointed me for greater works. Ndamira sashama manherano kurwira bindu renyemba. Ndamira sashama manherano kurwira bindu renyemba, kurwira Tabernacle of Prayer, kurwira AFM, kurwira vatendi vose vakatemba neropa raJesu, vanga vachivhundusirwa naSatani achiti zvako hazviiti. Ndauya kuzokuudza sashama kuti rwendo rwuno naJesu zvinoita. Hazviiti nekuda kwagwenyaya, asi ndatumwa as a mouthpiece kukuudza kuti with God all things are possible. Manherano, rise up. It has been paid up. Rise up. Hauna chikwereti iwe. It has been paid up. It has been paid up. It has been finished on the cross. Zvakabhadharwa neravashaka mandarabosa. Keta tete rapopo shika mahanda zvako zvokuti baba mukuru vanondireverera kuti business rangu risafamba. Manherano ndiri kusuka pfungwa dzako kuti baba mukuru is nothing compared to the blood of Jesus, the blood that speaks better than that of Abel. Who are you baba mukuru? Manherano hatinei nevakaenda kung'anga, vatinotya ndevakatakura Jesu, because when he opens no one can shut. When he says yes no one can say no. Manherano ndauya kuzongokuudza kuti iye wakadzima rugwaro, rugwaro rwaita murorwi, rugwaro rwaita musvikimi paHall of Holies, rugwaro rwaita mubati pfuma, rugwaro rwaita mupori muri HIV positive, rugwaro rwaita mupfuri, rugwaro rwairambidza. Evo wakadzima rugwaro, haana kudzima semadzimire evana vevanhu, but he blotted out. Hapasisina kana evidence yezvanga zvakanyorwa parugwaro. Madekwanano, I'm raising your faith. I am challenging your faith. I am challenging you tonight. We can do it through the name of Jesus. Kune zita rakakunda, kune zita rakadzima, kune zita rakatirwira, rinoti covenant yakare yemombe, yeropa remhuka ndakaidzima. Ndakauya kuzofa kamwe chete, ndakarwadziwa kamwe chete, ndakanzwa nyota kamwe chete, ndakabviswa zvipfeko zvangu kamwe chete, ndakasekwa ndikashoredzwa kamwe chete. Shame is not your portion. Nakedness is not your portion. Poverty is not your portion. Pain is not your portion. Kune murume akatikundira anodarika Panadol, anodarika painkiller renyika ino. You don't need a doctor. Uri lockdown 21 days. Raise your faith. Raise your faith. Raise your faith. Raise your faith. My Christ is locked in me. I can do it. I can be healed through Christ. Mia la rabasata manda
rabotsana yetetera bashakara bakatsiandara bakahaya keterebetsiandoro bosenerebetsiandoro boshika ratataka mikatiama larabosha rabogadiama katerebetsenerebeke haya yetetera bosana rabakatsiandara bashaka yekamari baba shatidika diamanda retetera bosana. If you have got faith madekwanano pinda mu prayer pinda mu prayer manerano nerabosha makandera adia malika riatoko mandika tata keta andara bagatsana. Hausiwe watangane kuitirwa miko iwe, hausiwe watangane kurevererwa iwe, nesu takatombobejerwa navavengi asichandakaziva shoko remufirine simba wakati it is finished. Vavengi vachiti zvako Jesu azviti, ropa rinodaidzira rinoti you can do it. Tarira takakomberedzwa negore rezvapupu rakamira chikuza riri kuti Jonathan zvinoita unopasa, riri kuti Edi zvinoita unodriver, riri kuti Mary zvinoita unochata, riri kuti Ruth zvinoita madekwanana. I've come to encourage you. Kune vatumwa vari kurutivi rwedu, kune maangels asainiwa manerano, mweya mutsvene paakaburuka. Unoona varume vakanga vari mutirongo, bhaibheri rinotaura kuti pasina uya neki, bati mweya kana achinge afamba tirongo rinovhurika. Mweya kana achinge afamba varwere vanopora. Mweya kana achinge afamba minana inoitika madekwanano. This is the same God whom we worship. Mweya ngafambe mumba mako, mweya ngafambe kuvana vako, mweya ngafambe kufamily yako, mweya ngafambe mapostori. Tiri chechi yomweya, let us go back to the apostolic roots. Tiri chechi yomweya, kune wose wakamugamuchira. Tiri chechi yomweya, taramba kungodzi pfuma pasina mweya, taramba kungodzi roorwa pasina mweya, taramba kungodzi driver pasina mweya. What we need is Jesus. What we need is the Holy Ghost. Take over tonight. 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 Hakuna chinodzivisa mweya kubata basa. Na rabababa ketetera boshaka yeta mandia la rabagatsena giandi andanda riga mandara bosha riteketera bateta kanika jita mandala bashika ndingataza zvimwe zvese kwete kugamuchira Jesu kuti abate basa mandiri. I will never be coward. Kana ndawana Jesu ndakwana nezvinhu zvose. Kana ndawana Jesu anditizi zvekumhanya, ndinoti ndiri pano ita zvaunoda muvenge. But my God is able. He is fighting for us tonight. He is faithful to fight our battles. Mika robosha pinda mu prayer na vana vako, batanai maoko madekwanano. Declare the blood of Jesus. Allow the blood of Jesus to speak on your behalf. Kimanda rabaterebetse narita mandara baba rita tara baba yekelerebe shika mandara bosa. As I pray right now tonight, may the Holy Spirit deposit a word upon your heart. May the Holy Spirit deposit a solution to your life. Manderano ndinotenda kuna Mwari uyu. Ndakamuona kubata kwake andifungidziri. Ndakamaona mapofu achisvinura. Ndakavaona vakasirwa zvinhu zveung'anga nevabereki vachisarenda shato mbiri vachisarenda akata vachisarenda ngundu. Mwari vakamuitira zvakanaka. There is nothing impossible with this God. Don't ever be discouraged by this world. He can do wonders even during this lockdown. Pairi kupera ndinobheja naJehovha mpenyu, ndinobheja neropa rakairira pamuchinjikwa. Our lives will never be the same. God has created enough time for us to worship Him in truth and in spirit. In the name of Jesus, may the Church of God say amen. Thank you, Lord. Elia